Mhuri yeZimbabwe makadema timana enyika kusangana zvekare pano paTV yenyu pachivhiti-vhiti patinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichipisa dzinenge dzichiitika. Zviri kunzi izvoni vamatatu vane mhosva yava kupomera vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa nekuda kwekuti zvido zveARMY kubvira hurumende yaEmmerson Dambudzo Mnangagwa yapinda hapana pazviri kuprizendwa. Naizvozvo ARMY iri kutsutsumwa nekuda kwehurumende yaEmmerson Dambudzo Mnangagwa nekuti kuARMY kwakuitwa zvimwe zvinhu zviri kutokatyamadza zvekuti ivo vega vari kutoshamisika kuti ko mitemo iyi yamitemo ipi iri kuitika. Koita imwe nyaya mhuri yeZimbabwe iri kutaurwa pano yekuti kuARMY ikoko vamatatu munhu akanga akatrustiwa zvisingaiti naEmmerson Dambudzo Mnangagwa nekuda kwekuti akanga arimo mupurogiramu yeFAZI iye yange ichitungamirirwa naWalter Tapfumanei. Asi nyaya yakazoitika ndeyekuti after paita runyerekupe rwekuti matatu ane kuwirirana kwaanoita naChiwenga nekuda kwekusaluta kwaakaita Chiwenga paakauya kuseremoni yehandover and takeover yeARMY General paya zviri kunzi pakabva paita kusawirirana kukuru pakati paEmmerson Dambudzo Mnangagwa pamwe chete namatatu anova ari New Army General. Saka kuti azomubvisa ipapo zvakunetsa, asi chakuitika ndechekuti chasara kuona zvibhagera zvevarume vakuru nekuti zviri kunzi upenyu hwaComrade Matatu hwatove parumananzombe according to our insider, ndo mashoko avari kutaura. Saka zviri kunzi Emmerson Dambudzo Mnangagwa anga akaisa Matatu pamwoyo, asi Matatu akazozviona kuti aiwa uyu murume ava kujairira dhipatimendi reARMY. Saka zviri kunzi ana Matatu vane mafungiro avo avari kuita. Saka zviri kunziwo iye Matatuwo ari kumonitwawo mamovements ake ese aari kuita. Saka mhuri yeZimbabwe inyaya dziri kunetsa munyika yeZimbabwe. Ndicho chidimbu change tauya kuti tikuzivisei kuti pane mashoko ari kutaurika panyaya yamatatu naComrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa panyaya yekusawirirana kuriko, asi zviri kunzi zviri kutangira panyaya yaVice President Constantine Chiwenga kuuya kwavakaita vakapfeka military junta kuseremoni yakanga ichiitwa kuCharles Gumbo. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe tinokutendai nekuteerera kwenyu kwamunenge muchiita pano paTV yenyu patinenge tichikupai nyaya dzakasiyana siyana.